mabuja taone nazo manhoko dzozuva rogumi nopfumba mwedzi uno wachiwabvu wamunyangagwa waisa vatongi vashanu kuti vagotonge kudare guru munyika rinotonga nezvebumbiro romutemo rinozikana pachirungu kuti constitutional court. Washanu waisiwa wandirita makarao padinongarwe enmerigo rabat pateo pabodzimona ben shashwayo kwaye wachagotora mhikodzo basa rawo zuva ramangwana pamberi pomutongi mukuru vaunza kureketa kuno kwai papa zvakasobuditsiwa zvakatobuditsiwa kare mwedzi wagumi guru gore rapfuura chairo asi wakabisa mutongi zhou heno kuti wakanga wamubisirei. Tindori padare guru rinozoringa nezvebumbiro romutemo ri kwai paparati zvonirichapaba mutongo waro munhau yakaendesiwa nakanjana anga akahwina kuchegutu yokumadoka zuva musarudzo dzapfuura asi nzvimbo yache ikaisiwa munhu weZANU-PF heno kuti zvichagoperera papi papa. Mapurisa mudzinyasi anga arikuda kuvhiringidzana naPetrus Mutetwa apa anga ari kupa nakadzitape kuti zvii zvaitika mudare rodzimhosva paanga aenda komirira Hopewell Ching'ono. Zviri kutohwadza kuti koko zvaitikire izvi asi tinoramba tichindoti pamberi nokuhwisana nevanhu vanoita zvisina musoro. Wamunangagwa wagotanda manje kusenzesa chikopokopo chawo chiya chokudhura maningi nyasi wamukirira kuenda kwaMutare kuti waende koringana nenzvimbo nhatu ikweyo dziri mumakambani akasiyana-siyana. Imwe yacho kambani iWillerton inobva kuSouth Africa. Toramba tichindoti dai mari yagoisiwa pane zvimwe zvinhu zvine musoro heno kuti wachagoita zokudini. Apa wamunangagwa wari kuramba wachinyangudziwa nevanhu vari kuramba wachindoti ziyambi ngasi yebasa kwai mapwapwa agoita nokuvhundutsa vanhu kwaagoda kuita musomugoera nosondo kwaita kuti nyika yese injiti nyandu heno kana zvikagoita ipapa asi iye ndofunga izvezvi ari kutoziva kuti chakachaya. Wamiriro dare roparamende idi vari kuda kuita kukama nyika kusvikira yaita kupwa heno kuti vanoti zamu ronyika rinoramba rakandosisa chere uye mari yacho inondobvepiko. Kureketa kuno kwai wagoti hurumende inofanira kuwapa nzvimbo dzokuwakira dzakanhadziwa kare kuti watowake dzimba dzawo pokare vari kuda kutowakirwa futi nodzimbadzo zvokutoti vari kutonetsana nehurumende ino nhau iyi idi dai wati nyarawo wakuruwa wairega kuita zvinhu zvakadari. Motika dzinotakura varwere dzatakapuwa naVamunangagwa makuno yano kwai nyasi dzanga dziri kuvhuwa pokare zviri pamutemo. Apawo makurukota aVamunangagwa womumatunhu ndo anga ari kuita basa rii zvinotohwadza mabiya kuti kohokonai vanhu vavo vanosaya zvekuita chere nonguva vanenge vainayo asi zvinoda kuitirwazvo zvakawanditsa uye kuita zvino musoro. Toramba tichindovimba kuti wachachinja mishoko yavo iyi. Tinaita bauro kungwarira mabiya angu kureketa kuno kwanozuro mumwe mukuru kukambani yoZim Gold ariyo akabva kuIndia anonzi PK Gamedi wao pai agoita kuti kubve hama dzache dzinosvika 30 kunyika yoIndia nozuro wachiuya nondege yakazvimira yega pai kuuya kwavo waribekana kuuya nechimwe chinhu wanoringana zvokupinda nokuburika kwevanhu munyika wakambozama kuwati asi iwo kwai wakagofonerana nevanhu vokuofisi yaVamunangagwa. Idi zvakatooma izvo mabiya angu tinaita bauro kungwarira kuti vanhu vanogona kundotekeshedza chirwere chanetsa kuIndia chii. Zimbabwe yanyadzisa nyasi apo yaita zvokuvhota kudare ronyika redzopasi rese reUnited Nations kuti hurumende dzireke kuramba dzichiita zvokurwisana nevanhu nokuedza kupedza vamwe marudzi evanhu. Zvinotohwadza kuti Zimbabwe imwe yenyika 15 bedzi dzavhota kuti zvireke kugoitika izvi. Dare ronyika dzopasi rese ranga rikuda kuti zvibva zvaitiwa zvipere. Heno mabiya angu tavhota tichifarirana pabodzi pounwa naRussia, North Korea, Bolivia, China naVenezuela nodzimwewo. Paizimura inogona kupinziwa mushishi wamwe wayo izvezvi kureketa kuno nokuti wari kuita basa rokugoba dzimotika dzevanhu dzinenge dzabva kunze kwenyika. Kune mumwe akatobihwa motika yache asi yakazobatiwa nemapurisa aya kuHarare iyo yapindira paBeit Bridge. Idi dai wagowabata wari kuitazvi zvokusikinya tukono.
Zvikwata zvomuHarare zvinotamba nhabvu ndo zviri kuwana nguva zhinji yokuenda pachivhitivhiti mutambo wechibuku uri kuutera makuno yano. Kwai ZTN yagoti iyo ichagoburitsa mutambo uri kutamba Harare City, mutambo uri kutamba Kepekepe nomutambo uri kutamba Dynamos. Heno kuti zvimwe zvikwata zvizvo kune dzimwe nyika dzokune mamwe matunhu vari kuti dzichagoitawo kudini. Tiri ngedu dzopasi rese. MuSouth Africa munomwe murume wekuZimbabwe ana makore 27 nomumwe wacho wekuChina ana makore 35 waita zvokubatiwa kuti wakaita kuraura hozhwa dzomugungwa dzakasvika mabhokisi anosvika 40 chaiwo. Hozhwa dzinobvumirwa ba kurauriwa apa dzatoita dzino mari yakareba inosvika mamiliyoni 10 chaiwo yemari yomuSouth Africa. Idi zvinotonyadzisa izvi. Kwai kuMarawi nyasi wangu vari kuita mhemberero dzokupisa kwawanga vari kuita tumushonga twakasingashande twodziwa mupengo twawagopuwa. Idi zvakatooma mabi angu. Ethiopia neKenya kwai wabvumirana kuti wagomise kunetsana kwomarudzi kunzvimbo dzavanoganhurana. Toramba tichitenda izvi. Kwai Nigeria yaitawo Zimbabwe yakumboti yakumira kutora mapasipoti matsva wanhu vari kuda mapasipoti. Kwai wanhu vachada mapasipoti vachagoyapiwa kana zuva rokutanga romwedzi wokuterayu rasvika. KuUAE kubva muzuva rokutanga romwedzi wokuterayu kwakubvumiwa kuti kunyange vanhu vasingabve munyikamo wagoite makambani aribe vanhu vomunyikamo wari waridzwawo. Toramba tichitenda kubudirirako. Apawo Android yagotiyo yakunhadzira chikamu cho12 zvekushandisa zvopafonizvo. Toramba tichitenda kuitako. Tiri ipapo mabi angu togumira pano ndini wenyu Mhandiwe Wonhau.